Jimbo, you know,
ndichitaura na chakaita nowa chakaita nowa chakataurwa chinzwa kare ndokubava kare bava kare bava kare bava kare chakauya imvura chakauya imvura ndo yakamutakura saka ndikuti nowa chii nowa chii uyera dziva zvosaka akasumudzwa nemvura saka mubvakura mumvura ndo makasikwa rudzi rwevanhu mabuda imomo mabuda imomo tera vakoma tera vakoma zvobuda vanhu nemutupo yavo nemutupo yavo asi vakabuda vanhu
Zakomana nditerere. Zvamakagara iye mi. Baba ane chokuita. Hamuna kumbora. Hamuna kumbora. Uya pamusoro panyika. Asi chikonzero chekuti. Vana havazivi. Vanhu ava. Nevanhu havana kuziva. Chitarire nhawiri. Vana nhawiri. Vana nhawiri. Kuti kana muchinge maiziva. Vogona kusvika. Vogona kunosvika. Mubvunzo wangu. Ingwai mubvunzo wangu. Vanotaura vachiti. Vanoteura vachiti. Garavaya nova. Yakapinda mukadzi. Yakapinda mukadzi wose. Asi mukadzi wose padzakapinda. Asi mukadzi wose padzakapinda. Vakazopera mvura. Vakazopera mvura. Vanotaura vachiti. Vanoteura vachiti. Yakaperera kupi. Yakaperera kupi. Vanotaura vachiti. Vanoteura vachiti kumabvu. Yakaperera kupi. Yakapedera kuteki. Asi ndochokwadi. Ndochokwadi here. Ukasimuka pano. Ukasimuka pano. Zvounoiwanepi. Zvounoiwanepi. Unoiwana kwafuri. Unoiwana kwafuri. Unoiwanepi. Unoiwanepi. Titaure kuti titaure kuti ndakuona kuti chest kuno kwauri. Rufaro kwauri. Amen. Auna kana toko. Auna kana toko. Kuzabuza kana mbeva. Kuzabuza kana mbeva hakuna. Zvese zviri muAfrika. Saka ngarava yenova yakamira kupi? Ndobvunza iko. Ndobvunza kaka. Zvakanzi muka dzose. Zvakanzi muka dzose. Kana iwo uchida kutoona dzo. Kana kutoona dzo. Vanotokwira ndege. Vanotokwira ndege. Kuenda kunoona dzo. Kunoona dzo. KuAfrika kwenyu. KuAfrika kwenyu mi. Tsimbonhatu. Tsimbonhatu tese. Saka ndine nhau yandiri kutaura zvakanaka. Ndiri kutaura zvakanaka. Yandiri kutaura. Yandiri kutaura. Chidai maiziya. Yandiri maiziya. Chikonzero kwakonzero vakomana. Kugara munyika ino. Kugara mukati menyika ino. Maizi muvhurike maziso. Maizi muvhurike maziso. Maziso ane maizi muvhurike. Maizi muvhurike. Njere. Njere. Njere dzenyu vakomana. Njere dzenyu vakomana. Ndo dzainzi. Ndo dzainzi. Kana dzika dzavhurika. Dzika dzavhurika. Ukuwazoziva. Nei makauya. Nei makauya. Saka ndiri kuti. Saka ndiri kuti. Tererei vakomana. Tererei vakomana. Waka wakukwana. Afrika yose. Afrika yose. Ichibenganuka. Ichibenganuka. Kana ichibenganuka. Kana ichibenganuka. Vasikava inotakidze kwaino tandika. Tererei vakomana. Tererei vakomana. Chamusingazivei. Chamusingazivei. Hasi kwamuri. Hasi kwamuri. Kunyange nyika kwamuri. Kunyange nyika kwamuri. Tinozwa urombo. Tinonzwa urombo. Nekuti munotaura muchi. Vakumusoro kwaafrika. Vakumusoro kwaafrika. Kusvika kuzasi. Aiwa vakomana. Aiwa vakomana. Kuzasi ndekuno. Kuzasi ndekuno. Ndokwamuri. Ndokwamuri. Kumusoro kwaafrika. Ndokwamakabva. Ndokwamakabva. Saka Israeri iri kupi. Israeri iri kupi. Rufaro kwamuri. Herero. Amen. Andiko here kwairi. Andiko here kwairi. Dzisiba dzinotangira. Dzisiba dzinotangira. Dzinotangira kupi. Dzinotangira kupi. Dzinozopatsirana. Dzapita ina. Dzapita ina. Dzinotangira kuzasi. Dzinotangira kuzasi. Dzichiuya kau. Dzichiuya kau. Dzoita ina. Dzoita ina. Ndokwamuno pinda kuna Zimbabwe. Ndokwamuno pinda kuna Zimbabwe. Ndokwamuno pinda kuna Zimbabwe. Munopinda munopinda kuna Zimbabwe. Ndira vakazoti ina. Vakazoti ina uriva. Rufaro kwamuri. Amen. Amen. Herero. Amen. Saka kune nhau. Saka kune nhau. Yamusikaziva kwamuri. Yamusikaziva kwamuri. Ndiri kuti makorokoto. Ndiri kuti makorokoto. Chamusina kuziva imi. Vakabva vatanga kuziva. Vatanga kuziva. Ndiri kuvakupa injere. Vakupa injere. Vako imi vakomana. Vako imi vakomana. Vakauya vakatakura. Vakauya vakatakura. Ndiri kuvakupai. Vakubva vakupai. Vari vamuri kuna mambo. Vari vakomana. Handi vakomana. Handi vakomana. Vana vatai mwari uyu. Vana vatai mwari. Kana mwana vata mwari uyu. Vana vata mwari uyu. Nokuti mugozoziva. Nokuti mugozoziva. Imi ndiri kubva masara. Ndiri kubva masara. Muchida vata mwari wavo. Muchida vata mwari wavo. Yeuno mvudzo. Yeuno mvudzo. Itembere nganiko vakomana. Itembere vakomana. Munyika muno mamugere. Munyika muno mamugere. Dzakavhara dzisina vanhu. Saka ndine nhau pano vakomana. Yandiri kutaura. Yandiri kutaura. Pamusoro penyika. Pamusoro penyika. Ndiri kudikanwa kuti mugone kuziva. Kuti mugone kuziva. Kuti mugone kunosvika. Kuti mugone kunosvika. Pakutanga pamavambe. Pakutanga pamavambe. Vaitoziva vakomana. Vaitoziva vakomana. Kuti chiiko. Kuti chiiko. Seiko iye mi. Seiko iye mi. Vanoziva kuti. Vanoziva kuti. Maria zvaakanga ariko. Maria zvaakanga ariko. Munyika yevanhu vatema. Munyika yevanhu vatema. Ndiye wakabara Kristu. Ndiye wakabara Kristu. Vanoziva ndovachokwadi. Vanoziva ndiye chokwadi. Asi kuti vatande. Asi kuti vatande. Kuti dzinde ramunhu. Dzinde ramunhu. Rakabva pamunhu. Rakabva pamunhu. Havadi kuti vasvite. Havadi kuti vasvitende. Vape kutaura. Rufaro kwamuri. Amen. Herero. Amen. Saka ndine nhau yandatumwa. Nhau yandatumwa. Ndiri kuti makorokoto. Ndiri kuti makorokoto. Mauya padondo. Mauya padondo. Zvamauya padondo. Mauya padondo. Ndosaka ndaimba. Ndosaka ndaimba. Vakatarisa.